Ndashozhoma ndikutsvaga mari chozara chikwama mondipawo maobhama kana awati ndinorida kunama mukoma taumba ukama mukambo uchaimba zvakadzama apa endai kuYouTube kune bhama mukambo une ngoma dzakadzama zuva rangu grama hatife ndakauya nenzvimbo mutauro kutangira pakasirwa naSauro matsagani chamagezesa netauro kambo baba vakure musoro nyangwe ndakabata kamusoro ndiri kutenda Mwari vandiisa kumusoro saka ndiri kufamba mumuforo matsaka ndamamanyisa inoro vari kunodira kwakaguru idzodzo ndombavha kororo ndichasiya ndavapedzera ozi vari kunditedzera paUK ndiri kuuya andife ndakasiya ndavakuya mukambo svika uchidhura mukoma Etherton ndandi dzangu dzinodhura musati mukambo uri kuhura ndosvika ndichidhura ndosvika ndichiita 10 gida vachiti kari kuzvida ndosvika zvangu ndichiporisha mai ndiona unge mamsha pana mirishendi ndiri mugwasha vapana vavasandipe hasha apa ndakagaro pacheya everyday ndiri kuisa prayer ndiri kudora nguloya kwete kuti prince boya kwete kuti baburi ndichauya ipapo ndine mhuri Hulengende vachasiya matsaga ese akajega mudhuri andane nyota ndakuda mvura mukambo unenge wadya mabura koma ndichipakura ndosiya ndichisakura kunja kana UK ndiri kuuya ipapo paUK handina kuchipa unge Mayfair saka garai muri paWi-Fi. ZiFm stereo, my station, your station is crazy. I'm not to focus something here. Baba, ngoma huko. Hey, I'm going to focus something. I can go to Tasa Maizo. Massacre. Yeah, man. Drop that one in the bridge. Warm to them. Bang. No. The previous one. Yeah. All right, give me that one here. Sorry. Mariti make choose but sorry. Nyaya dzati chazotaura. Hulengende. Jalo. Kudhara pataiteerera shouting zvangemango mandokuita bouting kudziisa mupono ndichiita toboshera kopata mecheza shining from down to top tisu tiri kurova chopu kudhadhamura ndandi nechiwepi vapasurupu pataseva supu chinzwa rege chita follow up kana waneta dopa zindoisa mukapu ngetoitirise apu nde Hulengende. Yo! That's why I call it the power couple. I want to say that my wajimba baboni ngwaji besera uri basai. Na baba wajimba amai ngwari bofuti waji jekira bas. This is one thing I like about them. ZiFm stereo, my station, your station. Once again, I just want to say thank you very much for passing through ZiFm stereo. We're looking forward to this greatest one night show which is going to be happening in the UK, and I wish you nothing but the best. And I know you're going to represent us fully. And also, I'm disappointed. That's one thing that I like about you. Gambo. It's just todedzana zvinhu tichitaura nyaya dzedu dzakudhara nedzemai manje tichidai nekwatiri kuenda tichidai but in the meantime once again thank you very much the family. Munotendwa unemi mukoma ZiFm stereo nemhuri yese yange yakateerera komborerwai tenda mutenga matiketi vari paUK hanzitengai matiketi vari paUK apa tisangane ipapo andika ZiFm stereo, my station, your station. Z taking you on a dance hall expedition. Faro amuro Gazira itende pa maso Don't walk far ndakatarisa Mikey Mafanzi ajira like Dakanda spike Gambo ndakarola asi Chotaura isha my love Chakati azikudote